Muma streets edu e social media pane nyaya ine kakutyisa kakuvhundutsa like zvese nekusiririsa iri kutenderera so pane ma pictures aswaga handiti tose tomuziva kaswaga kune vasingamuzive swaga anogara ku Pretoria ku South Africa zita rake rekuberekwa anonzi Fred Kamunda uyo anoita zvekutengesa mafuta ekutsukisa nekuruka musoro swaga muZimbabwean socialite uyo aimbove murume akakwana asati afunga zvekucross dresser kupfeka semunhukadzi. Right, so my pictures are kutenderera aya pari kubuda swaga aine mukadzi waakamborora. Yes, musandipikise, swaga was married atori nemwana uyo ari kupomerwa mhosva yekunzi hanzi haasi kuchengeta haasi kutumira mari yemendenenzi. Mukadzi waswaga akanaka zvake jealous down kuita susura ndadya jika kaidzwa chaicho. Iyewo swega unotoshaya kuti zvakazofamba nepi aitovewo chikuru dhudhu akanyatso zvisimbira zvakanaka. Zvino apa aonda kunge kamwimwi kekumabvuku chii chakadaro naimi chii chocho imi mweya wai wakamupinda vamwe vanoti aive mufacebook zvekuti paaive achiri kugara nemukadzi wake kuDurban but paakarambana nemukadzi uyu he moved to Pretoria uko kwaakatanga kuita seanopenga achiita zvemadrugs pakafamba satani swaga angosara ari mudzimu usina kana skiri.